Asi akaike munhu mudunhu mangumo asiri sabo, asiri ishe, asiri mambo, kwakubva aite maninji ekudaro wawo. Tosvikapo pa first day zvikazi ndini zvese panapa. Ndanga ndina rangu na uri kuno ere umwe uya uyu wanga akati ndini zvese pano ndinoita zvese. Ndizvo futi zvaataura nhasi kuti zvangu kana ari razera ro ndisungisa ndinopedzerana naye hazvina mambo, tichapedzerana naye kusvike kwaanoda. Ndombomira ipapo. Kuipa kwemunhu takandotore masamani nyaya yawo yaanga achitaura ngati hurumende haibvumiba kuti tiregere kuikwa kwemunhu. Munosara henyu mwechiite zvomuri kuita asi taona guwa ranga rakutoda kuende koopera. Gwakanga aine nhumbu, takatosvikawo bhokisi racho raakutode kuzara kupabuka ngekukwira kwaanga achiita. Ndosaka ndati ndiwo maninji etakaona tisati tamboaonaba. Painanganaye mukadziwo wakaikwa nenhumbu. Tapedza anganaye ndimi anganaye mazuva ake zvataurwa apo mune mubvunzo here? Ndina bvunzai tisu. inini kusvika kwakaitawo isusu tatange tafunda kuna mambo bvunzai mubvunzo pane zvawasakangora. inini awa kusvika kwavakaita vakasvika asvika vakazi iwewe muri kuzviziva here kuti ndise uya mune mubvunzo here pane zvawataura apa hasi pane nyaya yazvaurwa ngeaya mune mubvunzo here wekubvunza pamashoko ese ataura ndokuti mubvunzwei? inini ndozvendikude kuedze kutaura. tarisai kuno avo arondedzere mafambiro azvakaita nekufa kwemunhu nekuikwa kwake. mune mubvunzo here pane zvawataura? inini mubvunzo wangu uri pekuti aya paakasvika akasvika echiti ndiri ishe ani. Aka makasvika uchiti ndiri ishe ani? akabvunzwa ishe uri kupi? Razerera. Mupurisa akanga aripo onini kutaura zvakataura onini vakati munomuziya here uyu? Ndakati ndinomuziya. Akati ndiani? Ndikati ndikene. Ati bvunzai mubvunzo usati nhorondo ba mwati wakasvika wachiti uri ashani akati razerera munomwere mubvunzo? Ndinani bvunzai. ishe razerera zvawakatanga ii 2021 musi wa 23 May ndo wendakagadzwa inini namambo wenyika ino, Mambo Marangi. Mapindurwa. inini ndiri kubvunza kuti inini ndiri ishe Pangazi muri kundopinda magozoti hatina kubvunza mada kuzoti imini ndinani paungatobvunza kuti imini ndinani zvakanaka. inini ndini ani? Ndonzi Nganai Pangazi. Ndinozivikanwa kuti Mandongwe zita rababa yenyu kukubara chaiko. Just give that. inini ndiri kuti iwewe ndiwe Kene. iwewe baba mwati imini ndinani yokupindura iyo imimi musamupaba yamusomubvunza baby unamubvunza inini ndiri kubvunza kubvunza kuti inini ndiri kuti iwewe inini ndiri kuti iwewe handisati ndazviziva kuti uri ndikira yakubvunza wezvibvunzo kuti hamusina mbuzo kuti handisati kuziva kuti urishe ungaite mubvunzo ndikirayo hamusina mbuzo here Pangazi? inini mibvunzo ndingaiona asi zvemuri kutaura nenini manje hatichivonga tiri kuwirirana. Hapana watati ataura mabvunzo emubvunzo pane zvotaurwa ndiuyu
Saka ndozvo ndiri kubvunza. Usawirirana ndokunobare mibvunzo, bvunza mibvunzo. Saka ndozvo ndiri kubvunza kuti inini handisi kuzviziyaba. Alright, hamusina mubvunzo ba. Kuti handisi kuzviziya hane mubvunzo ba. Ndikureya kana kutaurira. Alright. Kutaurira kuti handisi kuzviziya. Alright. Hamusina mubvunzo. Chitaura izvo zvakaitika here. Inini zvakaitika ndezvekuti vanhu vekwamarumba vakauye pamba pangu, vasvike pamba pangu akati ndiyo nyaya tinayo yekuti tine mukadzi wafa. Ndakati inini ndikude kundishume mukadzi wafa mukunda wenyu here, petikai kumba kwenyu mounganidzana bambo yenyu. Akaenda akaunganidzana bambo avo akauya. Ndikati nyaya iri yapo inotoda mambo. Akati hapana zvamungakwanisa kuti muite here. Ndikati zvotokwanisa kuti tiite ngezvekutaurira mambo. Takafona foni nemukadzi wakanga afa. Alright, mushumo wanga kushuma mambo mati nyaya irape inoda mambo chienda imberi. Ndikati takafona kuna Changamire. Foni ya Changamire haizi kudaira. Tikafona kuna Changamire. Foni ya Changamire haizi kudaira. Tikafona kuna MP. MP akapindura. Akati munhu wafa wacho ndiani? Tikati mukadzi wekwaMarumba mupostori. Zikaziika munhu ndichaende kuna baba yenyu ndo ataurira manheru ndasvike pari. Tobva taika. Alright, mapedza. Mapedza. Hatidi kubate nyaya mbiri kana kuti titemaniswe musoro kana kuambaniswa. Munhu wakanga asina right yekubvunza izvozvo ndio wakazviita. Hatidi kubate kuti zvakapindirwa kuziya kana kuti zvakadini. Right yake yekutobvunza yakabvunzwa ngemunhu wanga asina chi right. Usina kodzero yekubvunza. Imimi munombozishani imi? Inoshishe pangazi. Pangazi, bhuku rekuzi pangazi makaripuhwa ndiani? Inini ishe pangazi ndakagadzwa nemangu. Ishe mangu. Iye ari pano nhasi ari mangu nhasi ndiye akandigadzwa. Makagadzwa gore ripi? Ndakagadzwa muna 1994. Munganiboya iri pini yenyu yokurejiswa neonini necertificate yenyu? Handati ndane pini ba. Kubva 1994? 94. Kusvika izvozvizvi? Ndakagadzwa inini ndimambo. Ngagare. Kunyepa kune zvako. Aiwa, kunyepa kwangu kundonyepe kuti izvi. Handisi kunyepa bai, ndakagadzwa nemambo inini. Zvirongwa zvamatungamira imimi sepangazi munharaunda menyu kana kuti padhiye mune here zvimwe zvamamboita? Mune bhuku remuterere? Inini bhuku redu isusu rina John. Musati bhuku redu ba. Murishe wati makagadzwa imimi. Musati bhuku redu. Hakuna baba anotaswa ngamwe baba mati bhuku onini usabhuku hwangu ndakagadzwa 1994. Mazwa? Ndikati bhuku remutero riri? Riri pana John. Ngeni pana John? John unozishani? John? John asiri ishe bansabu. Ndisabu, imimi ndinishe? Ndinishe. Mumboriwo murimuwo mutuko wepibere? Inini? Shawa. Shawa? Munobarwa mimba yake? Inini? Ndobarwa mimba yawo ni. Ya pangazi wakabarwa mimba. Ndapindura mubvunzo wangu. Ndati munobarwa mimba ipi? Mimba yatinobarwa. Pangazi wakabarwa mimba ya kunana Ganditwana. Mimba ya Ganditwana wakabarwa mimba ipi? Ndichona sikuziya kuti ngeipi. Saka murishe usikaziyi kwaari kubva nekwaari kuenda ba. Imimi pangazi chinozi driver. Chinozi driver ilicense. Chinozi munhu andigodha changu ipassport. Chinozi nurse icertificate. Chinozi chifuti. Zvese izvozvo zvine magwaro anoratidza kuti munhu uri official. Imimi ndingamuti muri chii. Zvamakaita imimi hamuna kodzero kuzviita pakuti zviri zvechauya zvamaitaura imimi kuti 1994
chifambirai zviro zvenyu zviite apo makaita zvisi zvenyu paimini Mapangasi. Hatingokunzvei ngaipa kudai. Mwakamboita mwana wangani? Inini aripo akatowanda. Makaita rini? na John. Na John? Aiwa ndegani simweke munhu. Mega muzunguke munhu. Kubva 94. Kubva 94. Handila imini. Kubva 94. Hazunguke munhu bani. Anhu aifa. Social welfare yauya. Hapana jibu rakamboita bani. Izvozvi zvizona unawo ndo paishe Pangasi. Kubva 1994. Ndo paazoike munhu. Apo unoti zvinenge zvakoni akuti naJohn. Kuende kote timu neumwe ishere kuti anoni. Ini ndini shemuvhira kwati ano. Ndakazoika na shegoro munhu. Ndakachirotaro nhoroondo yange yanonyepa 1990. Pane waitonga nemafuwa iyo echishupanana nayo naJohn. Iyo ndinawo marekodzi iwo. Asi nhasi unowakutaura kuda kupinzana naJohn. Zuro waishupanana naJohn iwo. Nditi ana John mimi hamusiri hama dzangu. Makauya makadai. Nhasi unowakutaura kuti unoika naJohn. Mazobatana papera John. Ndinda inyore mabhuku 1994 mukoma achiita. Uyu wewe ishe apa kwange mhosa yake uyu. Watozotutsira umwe munhu kuti nani? naJohn. Saka zvinoroti mutombo uchapuwa John kana uchapuwa uyu mhosa yake. Ndio uchapiwa John. Ndio uchapuwa John zvakadini. Ende John wacho wanotaura ndi John wakatofa John Street. Mu 1994 kare. Andito wakafa. Ngenyama wakaona na John wakafa. Madini kurekere kutambarara mwechione kuti mutaka makatambarara makumbo epamoto une mhango. Alright. Tindurai. Maikasika kuchitoona kuti ino mukambotenderedze dare pachinhu chine umbowo hwakajeke kudai. Zvinondoitwa ngemunhu unowe bhutu kubaise muoko mumoto kuti dzinozidzapirana magwaya ngedzitori kana kuti kadari bhora dziri muligi ndodzingazitsapirana. Awa wasitombori part of the league. Awasitombori mulaini yacho yekutombonge watotombokanidzanamo. Kuti ari John Smith waingatoganidzana navo awo watomboritomba neupangasi wacho. Hauna papoune nhoroondo yawaita unoti apo ndakabarwa kupaganidzana papi wacho imweyo. Uti kutiganiswa. Saka kwapanga Kutiganiswa lero. Levuleganidzana unobvepinda yeye. Shangamire ndaide kuti tionese kuti umwe mwana wekwendi wakanyore chikochi kari shongu yaumoka dai akasike kupfinya ngekuti dzese inda dzakaparwa asi munhu akakasika kupfinya dzimwe dzacho dzinochizondovhusira. Yeah, sure. Ngatiende pakuti iwewe Pangasi waite big plan. Ichini. Because kadaidzana nokutinese kuti wakagadzwa inharaunda yese yedu. Iwewe ndiwo usina kulechez. Hausiri ishi. Hausiri sapa. Wasizwa. Hauna kodzere kuti munhu wafa iwewe. Hauna kodzere kuti munhu une pamiri iwewe. Hauna kodzero yacho. Haunokozika muzuishi pamunhu munhu. Undori Pangasi. Kuti wakuzodea kuti haone kuti aishi uchawa zvika ndino uya nebhara kuti ndinoda kuti ushi. Kana kuita sapa. Muzvimbo mumasauri. Izvo zvizvauma. Une nhawe kuti wakaike munhu une pamiri iwewe. Une nhawe kuti munhu usikazotora ishi uyu wakagadzwa pamutemo. Uri pamutemo. Iwe unomira uri papi, haubhadharisi musha, hauzikanwi nemama. Wakazviita uri papi. Une simba ripi. Alright, iko zvinezvi kuti MP, unonamira MP mwana wadiso. Unamira MP ndoka kuti ika.
ndozoda kwezitoro uchichinamire mwana wediwo kuti tichihamba naisu semwana umborishi 1994 nditaona kuti makoto wakapuwa 1994 ndiana ndiani paita nana MP uri kuzi ndiyo andipe simba ndakaonekwa kana zvinhu zvaari kureva hatidi kujamba-jamba. aiwa zuva munhu unoite munhu traditional ndiishe kana mushabu inini ndikati ano iwe ite munhu ndini kansela kana ukaita munhu weifondiyani kuti wakazonenefo wakuzitsika traditional leaders edu vanenge vachiziva apa kuti ari munhu saka tiri kuti wapa ngazi wega makatumwa ndiani kana kuti zvakabvepi imimi hamusiri sabhuku ba imimi mazwai mhosvo yamwakaita kuike munhu mudunhu muna mama musiri sabhuku ane nhumbu mwakashaisha mazwa mabazwa mabvumero kuti mwakashaisha muzofambira usabhuku hwenyu hwemuri kuda mwakashaisha here bvisai matatendenda bvisai matatendenda haumwe musikana unoti akorito ndakuda hangu munoti mozondiona zviri kuoneke pahunaaore aane ruzivo rwetsika shango zimbabwe ndatsongera kata kana kuti ii chakaoneka chakaoneka hamuna mwafamba nawe uende pasondo uende pamusuwesondo uyai pana pamusuwesondo asi mapurisa andiwo anokuteerai baba ngazi kuti muri munhu une pamwe mafambiro enyu pamwe nhoroondo dzenyu dzine pedzichazobuda ndipo hatizivi imini uyai pana pamusuwesondo mutsanangure nyayo yenyu kana chitatu iyi mumboibatire matatendendai kuti mune gwara remunofamba remunonyasa kuziya reoganidzana wama muchitsanangura ipava muchizotsanangura tauraitisi hatisiyi zviro zvakange bhozi kushande kofa futi umweni munhu hatisiyi zviro zvakadaita taakukupai imi muri kuenda kubasa here unosenza kubasa ndati kubasa here rekusenze tiketi ngerei yemba muri dirija imba hainawo dirizvo haina imekizima uyabata mafutitari zuva rimwe basi chitatu aba kuti masaka chitatu tokuti sono uyabata mafusono moya nematetendesai musosono pasi chigare musikana waigone kubate uswa ichichizomirira hake mumbi yakakodzera vakuru vaizviitirei umbo saka munobva ndimupatera nekuti muri kuvaona ari kunongedza apo neapo zvichida akapetukei kuna achati iwe ungaendei kuvongei ramba uende unotaura mashoko undiani taone zvaari zvindinavandinavamabe ona hama oya zvakanaka maziona machi soko raataura rii ngade kuriwedzera raataura rekuti handina hama chizwai zviro zvedu zvaadvantiswa taikumbirawo zveonimiriri klipiro redire magware klipi redire ievidence mawitness tina akawanisa munhu achikata muruvavaninasinai anyadokutawara musasoto uyebana mazwai bozi chepingaonini
atizozivi zvinozoita vaisiya heni bhatireni pana vana Zvatatoita zvino. Unosumudzira. ndofunga ndo patasvika uya pana pamusosoni zvakanaka. Ashumorika mashira. Wasapa. mune tori nemakota Mai mune makota akwe parufu waita nyapezi kana wamaizotaura kuti muchina wakumhanyako woti fuku rakudiwa mwaitumani kuna afana tuliwa kunafana liyo mwayasesesa semakota aka siafana youth ora Ngemsezo mfangazi wasiswaje. ngati